Raphael Signs, a specialist in designing, printing, signage, or vehicle branding, 3D signage and window branding, indoor and outdoor signs. For all your banner designs and print, contact us for a free quotation on the numbers on your screen, or email or visit us at 91 Livingstone, Corner 8th Street in Harare. Raphael Signs, our portfolio speaks for itself. Hakuna zvinorema, hakuna zvinorema, nyengeteraho, hakuna zvinorema, nyengetera, hakuna zvinorema, nyengetera, hakuna zvinorema, nyengeteraho, hakuna zvinorema, nyengeteraho, hakuna zvinorema, hakuna zvinorema, nyengeteraho, hakuna zvinorema, nyengetera, hakuna zvinorema, nyengetera, hakuna zvinorema, nyengeteraho, hakuna zvinorema, nyengeteraho, hakuna zvinorema, hakuna zvinorema, nyengeteraho, hakuna zvinorema, nyengetera, hakuna zvinorema, nyengetera, hakuna zvinorema, nyengeteraho, hakuna zvinorema. Aiwa, tochiti nematambudziko mhuri yeZimbabwe nekurasikirwa negamba rekutapwa kwenhau. Lucy Yasin munhu anga akazvipira pabasa rake, uyezve munhu anga ari munhu pavanhu, aikwanisa kuunganidza vanhu vakasiyana siyana nekubata basa rake zvisina kutarisa kuti munhu abva kumba yani. Semisa takaita rombo rakanaka kuti akashanda nesu mastructures edu kusvika muadvocacy committee yeHarare, kwataifambisa basa rekukurudzira kuvhurwa kwemasaisai zvakazonge zvikwanisika mugore ra2010. Kasi makore esaya tachibatirana pamwe chete tichisimudzirana mabasa edu ekufambiswa kwemashoko nenhau. Saka tochiti aiwa, famba zvakanaka, kasi ibango radzurwa rinonetsa kuti ridzokedzane, sezvo anga ari munhu anga nezviito zvake zvakazvimirira uyezve zvakasiyana nezveruzhinji. Ibizo lami ngu-Anastasia Ndlovu, okwamanje ngisebenzela iVoice of America ngikobulawayo. Sengilesikhathi eside ngisebenza noLucy Yasin, almost more than 2 decades sisonke, but siqala ukusebenza sonke eVoice of America almost I think 10 years back. Lucy has been a good person to me, a sister, an auntie, a person who would even talk for 3 hours just chatting about our work issues. She would even share diaries. Let's say she hears about a diary that will take place in Bulawayo. She will inform you freely. We would even do voiceovers for each other in Ndebele, because we're in the Ndebele desk together. Surely we've lost. To me, she's more like a media general. Zimbabwe has lost a big time. So we are here to honor a symbol of journalistic resistance. We are here to honor a colleague who was professional, who was upright, who had hard working ethic, a professional who mentored quite a number of journalists in various fields, and also who was able to advocate for the rights of journalists, including of female journalists, who was able to put to the fore the question of safety of journalists, the question of sexual harassment in the industry, the question of fair and safe working conditions. So we are here to honor that legacy and to really draw lessons that it can be done. Journalism can be done professionally, it can be done truthfully, it can be done in a non-partisan manner. So that is what we are here to acknowledge and celebrate. Ini ndinoda kungotenda Mwari nemukana wavakatipa kuti tinge tichizivana. Zvamunoona takadai, I remember I was like a big sister to Lucy. I joined ZBC in 1986. Vana Lucy vakazouya Nana Chengeta 1988.
saka kubva ipapo takabatana, we were like family. Chero patakazobva kuZBC vamwe vachitawo zvavari kuita, takaramba takangobatana. Would meet, would share my stories, kana pane nyaya iripo, kana pane zviripo, taigara tingo-communicata. So I remember when I heard kuti Sis Lucy is not okay, ndakambata ndikati kwewe chirudzii ndeipi nkazana zvikanzi ndiri muhospital but anyway ndaright. Ndikati okay, waright saka wabuda here zvikanzi no, I'm still in the hospital. Ndikati you know what, I'm on my way going out of the country, but as soon as I come ndikuya ndichikuona. But ndakazorwadziwa ndiri kunze chiona message yekuti Sis Lucy is no more. But anyway, toda ngotenda Mwari tichivimbawo vana vechidiki mapindawo muindustry yejournalism. Ndofunga madzidzawo zvakawanda uye nemashandirwo azvinoitwa uye nededication yamunofanira kunge muinayo mubasa. And remember, it's not just about kushanda kuti nditambire mari. Ngaive passion. And once you do that, tinosvika pakutozochembera. Takapinda tiri vasikana kaisusu kuZBC tichitonetsa. Asi nhasi tese taavana gogo, tiri pano tine vana, tine vazukuru, taavana gogo. Mwari vachitipa upenyu, ndofunga tichasvikawo pakuita sana mbuya mulambo chaiwo. Tingorimo tirimo muindustry. But what is important, let's learn from zvakanaka zvese zvaitwa basa raibatwa naSis Lucy. Zvinotibatsira kunyanya vari muindustry kuti tizoramba tichiita sei tichikura. But anyway, newayo mashoma toda ngotenda Mwari nemukana neupenyu wavakatipa muti tinge tichizivana naLucy. Thank you. Pamusoro ana baba ana mai shamwari hama vese vatikuti. I think ini ndapiwa 2 minutes. No, I'm joking. Ndinoda tingo reflecta just a little bit on legacy yaSis Lucy in the media industry. Inini ndingati ndakatanga ndiri a little sister until I became her friend. Ndakaita shamwari yaSis Lucy through the media. Sis Lucy angari munhu aishanda nesimba. And for us as journalists, I think we all attest kuti Lucy angari munhu aishanda and aishanda. Lucy angari munhu angari mentor. She was a guide. Vese vaka interact, vese vanechekuita vanoziva nezvelife yaLucy, they will testify kuti here lies a hardworking woman. Here lies a woman who was resilient in her job as a journalist. Here lies a woman of courage. Mukadzi uyu anga akashinga mubasa rake. Mukadzi uyu anga ari focused in her work. Sevatori venhau kunyanya isusu vechidzimai, we learned a lot from Lucy. Kana wanga uri munhu aida hako kudzidza, waidzidza. And ndinoda kungokurudzira kune mamwe majournalists esasara kuti let's reflect and tishandise zvatakadzidziswa naSis Lucy in our work, and I'm sure we'll make it. Kuvana vaSis Lucy, what I want to tell you is your mother loved you from the beginning to the end. Everything that she did it for you guys. As you go forward, ndinoda kungokuencourage kuti do not disappoint this woman who's lying here. Musanyadzise mai venyu, because everything that she did it for you. Ndinoda kungopa kutenda. Thank you so much. Shamwari dzaLucy vaishanda navo kumabasa nevamwe vose vatikuta. Inini ndaishanda naLucy asi tanga tisiri same organization. But Lucy became one of my best friends. Lucy kwaishanda kwataurwa. Ini ndinoshandira newzimbabwe.com. It's an online publication. I'd known Lucy for over a decade, but takango clicker. Ndasangana naye media center. I was staying out of Harare, and pandakauya muHarare ndandisina munhu wandaiziya. Saka pandakasangana naLucy takabva tangowirirana, taimbonetsana tichitukana, munongoziva zvemadzimai, but ushamwari hwedu hauna kupera.
kusvika izvozvi ararapo. Ndoda kutenda Lucy zvakawanda zvakataurwa nezuro nemajournalist, legacy yake, zvese zvaaita zvakatsanangurwa. Asi nini chandoda kuti nditaure zuva ranhasi inyaya yedu isusu vatapi venhau. Ndoda kuti ngatidzidze kuita rudo. Nyika ine vanhu vakawanda, even Lucy anga achizikanwa semutapi wenhau, but pane imwe nguva yekuti kana zvinhu zvisiri kukufambira zvakanaka, une vashoma vaunenge uchiwadzana nawo closely. Besides hama dzagara dziripo. Asi isusu kumabasa, especially kumedia industry, ngatidzidzei kudanana, tidzidze kupanana. Kana umwe asina, ngatiregei kuva selfish. Kana yasvika nguva yekurwara, vanhu vakawanda vanotiza pauri. Ndoda kutenda majournalist vaiuya kuchipatara vachiona Lucy, not kuti vasina kuya vanga vasingade. Vamwe vaibatikana nemabasa avo, vamwe nekwavari kugara. Asi taiona takangoisa message pamagroup tichikumbira rubatsiro, not kuti Lucy anga asina, but taiona kuti urwere hwaanga anawo. Every day, if I remember, mwana wake aibuditsa 2,000, 1,000, 1.5, 3,000 achingobhadhara matest. Lucy akashayika treatment isati yambotanga. For a month achingoitwa treatment. Izvozvi fear yandinayo pano ndeyekuti ndikatanga kurwara ndinogona kutofa because handina kana dola muhandbag mangu. Kuna hama yangu wedzera kunamata, wedzera kunamata, charamba ndichinamata, ndicharamba ndichinamata. Ameni. Pane mumwe asara. Kumajournalist kune mumwe here? Yebo. I'm very generous. Very generous. Ndichangotaurawo mazwi mashomanana pakushanda kwatakaita naTete Lucy. Lucy kwandiri eji yavo munhu kuti vaikodzera kuti ndamai. Anga asiri munhu kuti ndaizomutora kuti kana taiva tose asi vanga vari munhu anga ari amai kwatiri. Munhu wekuti pakubata basa rake, aibata basa rake nemazvo. Zvekuti ndichaziva ndichitangawo kupinda mujournalism industry. Ndivo vanhu vandakatanga kusangana nawo kuti dzimwe nguva aitoti achiita basa rake aiswa kubvunza naiwo Alois, ndiri kuita story yangu, kufunga kwako ndingataure nani. Saka ndaibva ndavhunduka nchitarisa chidanho chavakange vave paexperience vanga vanayo mubasa yekuti munhu ari kusvika kwandiri achindibvunza kuti nai ndianani vandingataurawo nawo pabasa randiri kuita. Saka kwandiri I will remember her as a selfless woman. Ndo chinhu one chandakadzidza pana Tete Lucy. Nekuti chidanho chavanga vave neexperience yavo, umwe munhu akasvika ipapa anogona kuti kana murodhi handichamhoresa vanhu. Ndikasvika chero panewo matori venhau vandichakwanisa kutaura navo. Asi anga ari munhu asina kudaro. Saka tiri kurwadziwa nemese mhuri yekwaYasini Masiwa, hamusiri mega marasikirwa. Tarasikirwa tese. Tiri kurwadziwa zvekuti hatisi kuziva kuti asi inguva yaMwari hatina zvatinokwanisa kuita. Newayo mashoko ndoti ngaitikochema tese tiri mutariro yekuti Mwari ndiye anotonga nenguva yake nemadiro aaita achiona neurongwa hwake. Pane pamwe pati hatina zvatinokwanisa kuita. Ndatenda. My name is Leopold Munende. I'm a young journalist. Well, patarasikirwa singaiti. Sister Lucy vanga vari munhu kuti vanga vasingasarudzi, vanga vasingatariri kuti munhu level rake rekushanda, experience yake yakamira sei pakushanda. Vaingokubata mabatiro avaingoita vamwe vese vane makore nemakore varimo. Ndivo vevamwe vakatitambira patikaya muno muHarare tichizoti kuzodzidzirawo basa, tichizotangawo basa, vachitidzidzisa kuti itai zvakadai, izvoitwa zvakadai, taurana nhingi kana uchida chakadai, zvichienda zvakadaro. Sister Lucy was a very motherly figure,
especially kuma young journalist akawanda whether vechikomana kana vechisikana vese they will testify kuti aiwa zveshuwa nhasita kuti apa takarasikirwa namai nasisi taivati sisi nenyaya takawana vachinzi sisi kwete zviri zvekudherera ivo vaida kunzi sisi nenyaya vanga vari sisi wemunhu wese vanga vari sisi wemaorganization emajournalist ese ende vairespectwawo zvisingaiti.